Surah chapter 2. Verse 38. Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Romans chapter 8, verse 12, verse 17. Naizvozvo hama dzangu, hatinengava nenyama kuti tirarame netsika dzenyama, nokuti kana muchifamba netsika dzenyama muchafa, asi kana muchiuraya mabasa omuviri nomweya muchararama. Nokuti vose vanotungamirwa nomweya waMwari ndivo vana vaMwari. Nokuti hamuna kupiwa mweya wouranda kuti mutyezve, asi makapiwa mweya wokuitwa vana, watinodana nawo tichiti Abba, Baba. Nomweya amene unotipupurirana nomweya wedu kuti tiri vana vaMwari. Zvino kana tiri vana, tiri vadyi venhaka, vadyi venhaka yaMwari, vadyi venhaka pamwe chete naKristu, kana tichitambudzika pamwe chete naye, tigokudzwa pamwe chete naye. Shukuru shukuru ravo tigari pasi. Pesa fungo yatereki nayo pamusoro mweya mutsvene. Vana vaMwari vakadanwa nenzira imwechiteyo. Mwari kune nzira imwe yaanobata nayo nokuita nayo mukurarama nomukutungamira kwake vari vana vake. Saka taverenga pana mabasa 2 vanotaura pamusoro pokuti shoko rinoti tendeukai mumwe nomumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu Kristu mugopiwa kukanganwirwa zvivi, mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. I think pasurapo takambotaura pamusoro pekuti kuberekwa kutsva Ishe vakareva vachidaro kuti munhu anofanira aberekwe nemvura nemweya. Saka takazvitora pangoti kana munhu akabhabhatidzwa atoberekwa kutsva nemvura iyoyo nemweya. As much as kubhabhatidzwa kwakanaka, kwakafanira ishoko raMwari, murayiro waMwari, ndo chimwe chezvinhu zvitatu zvakasiyirwa kereke kuti izviite panyama. Kunyange zvose zvaitwa panyama munguva yeTestamende yekare zvakakwaniriswa naKristu pamuchinjikwa, asi Ishe wakasiya zvinhu zvitatu izvi: kubhabhatidzwa, kutora chirayiro nekushambidzana tsoka. Izvo zvinopfuurira mberi kusvika Ishe achiuya. Saka zvinorevei kwatiri kubhabhatidzwa? Kana tikatarira shoko raMwari, for instance, katora vanhu pavakabhabhatidzwa pachapter 19, Paul asvika paEfeso. Zvinonzi Paul akati avabhabhatidza akaisa maoko pamusoro pavo, vakaprofita nokutaura nendimi. Zvakanyorwa pamutsetse mumwe, asi hazvireverei kuti Paul aisa maoko pamusoro pavo vese vakatanga kutoprofita ipapo, vototanga kutaura nendimi ipapo. But mweya mutsvene wapuwa
une basa zvino rawakachiita mune ivavo vakanga vatenda. Handi munoona iro Israeri zvinonyorwa mumutsetse mumwe kuti Adamu akatora mudzimai wake akabereka mwana vakamutumidza Seti o Abheri. Akazoita zvokuti nezvokuti. It doesn't mean kuti although zvino mumutsetse mumwe chete ushe weBhabhironi wakatanga paBhabhironi, vanhu vaenda panyika yeKushia. Wakatanga paBhabhironi. Ationeswa kuti Kushi ndiye akatanga, Nimrod akazousimbisa. Zviri mumutsetse mumwe chete, zvinhu zvinokwanisa kunge zvakaitika kwemakore 100 zvinokwanisa kunyorwa pamutsetse mumwe chete. Saka kana Bhaibheri ichiti vakataura nendimi vakaprofita, zvinoita sokunge zvava zvaitika ipapo, but ibasa raMwari rakanga rakuitwa mukati mavo. Vava kuprofita vachitaura nendimi dzichidudzirwa, asi nyaya yezuva rimwe chete. Saka kana Bhaibheri ichiti tendeukai mubhabhatidzwe mupiwe chipiro choMweya Mutsvene, zviri mumutsetse mumwe chete, asi zvinoreva chiitiko chinoitika muupenyu hwaiye wanzwa shoko. Peter achitaura pamusoro pobhabhatidzwa anoda achiti kubhabhatidzwa kudavirira kwehana yakanaka. Mushure mekunge tatenda shoko raMwari, tochipupurira zvaitwa mukati medu nesimba reshoko raMwari patatendeuka. Handi munobona ikurudziro yavamwe. Ndakamboenda kuZambia, tapanidza munhu achingoti ndatenda, mumwe muparidzi aibati ngatiomese mvura, ngatiomese kubhabhatiza. Sekunge munhu akanyikwa mvura imomo, pane zvinobva zvaitika kuti zvibva zvamuita kuti abhariswa mutendi chaiko. Hazvirevi izvozvo. Kubhabhatidzwa kunoita chiti isu takafa kudarika kwedu, takavigwa pamwe chete naye murubhabhatidzo. Kureva kuti pane kuziva kunenge kwava matiri nekuona zviri shoko raMwari zvarinoreva kwatiri nezvataita pashoko raMwari, zvotipa isu kujekerwa kwekuti tibhabhatidzwe, kupupurira zvaitwa naMwari neshoko rake mukati medu. Saka kuberekwa kutsva haisi nyaya yekuti ndanyikwa mvura saka ndatoberekwa kutsva. Handi munoona kumasangano ndo zvinoreva chipupuriro chekuti munhu uyu wava muKristu. Ukaenda kuRoma ukabhabhatidzwa, zvinoreva kuti wabhabhatidzwa mukereke yekatolike, wava mwana waMwari, wozoita zvavanoita zvakuti unosimbiswa. Saka wava mutendi wakugamuchirika kuti uri mwana waMwari. Patakakura baba pedu paipikwe doro, vanhu vachivachitenga doro vachimwa. Mumwe wakauya achimwa doro rake, sekuru vangu vanga aripo mupostori. Saka uyo wakaziva kuti mupostori uyu waimwa doro rakambenge ari mupostori futi. Ndobva ataura kuti iwe unoziva kuti ningi unomuziva here, zvikanzi zvikanzi ndakamubhabhatizai apa kumwa doro rake. Zvikanzi saka chimwe yako chinayo here, zvikanzi
zvikanzi kugamenzi uchinaro zvikanzi ndinaro zvikanzi saka uri mupostori. Hazvina basa kumwe duro rake, but pane zvavakateya kuti kana munhu akange aine chimiro ichi mutendi. Pada kutingoona marikwanano pamusoro peukoshi hwezvinoreva shoko raMwari patinouya isu kukunamata. Tiziva chinhu ichi kuti Mwari wakatuma muprofita muzera rino nenguva ino kuti tidzorerwe kukutenda kwamadzibaba edu kushoko raMwari. Kuti shoko raMwari kwatiri hakusi kungoverenga shoko iri, hakusi kungoziva magwaro. Shoko raMwari pane zvarinoreva kwatiri. Nekuti pazuva rePentekosta Peter wakataura mashoko mazhinji, asi Bhaibheri pane charinobudisa, pane zvese zvakataurwa naPeter. Tikadzoka pana mabasa chapter 2 pataverenga paya, you see something there. Chapter 2. Verse 37. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo, vakati kuna Petro nokuna vamwe vaapostora, varume hama, tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nomumwe wenyu wabhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi, mupiwe chipiwa choMweya Mutsvene. Now, vakanzwa shoko raMwari ndivo vakabayiwa pamwoyo ndokucherekedza zvazvinoreva zvaiparidzwa pashoko raMwari. Vabayiwa pamwoyo, vakava nehanya nechimiro chavaiveri uye nezvavainongedzerwa neshoko raMwari. Vakanzi tendeukai. Kana matendeuka, mubhabhatidzwe nezita raJesu Kristu, mukanganwirwe zvivi zvenyu, mupiwe chipiwa choMweya Mutsvene. Here is the package yavakupiwa zvino, ndeyekuti vatendeuke nemhaka yokuti pane chaitika mumwoyo mavo. Rugwaro ruri kuti vakabayiwa pamwoyo yavo. Pane zvakavajekera, pane zvavakaona zvaiva chikonzero chekuti vachibvunza kuti woita sei neupenyu hwako. Vakanzi tendeukai. Vatendeuka mugobhabhatidzwa nezita raJesu Kristu, mugokanganwirwa zvivi zvenyu. Now, haisi nyaya kungoti ndatendatendeuka ndonyikwa mvura ndo nezita raJesu ndototi saka ndapiwa Mweya Mutsvene zvatonaka. Because this is a process. Iwe wanzwa shoko raMwari, rarevei kuupenyu hwako, rarevei kumweya wako. Anti munoona nekuti shoko raMwari hazvina basa wanzwa Mwari achitaura, iye amene achitaura, wonzwa that audible voice yaMwari. Izvozvo handizvo mugumo. Abraham akadaidzwa kubva eravakadeya kuti aende kunyika yechipikirwa. naLoti akazvinzwawo, naLoti akazvizivawo kuti Mwari ari kuti tiende kunyika yeKenani. Akambesimuka akatoenda kunyika yacho. Asvika kunyika iyoyo, sezvaakanzwa vari kuera vakadeya kuti kana maenda ikoko Abrahamu acharopafadzwa, izviro kwazvo ropafadzo yakavapo. Zvipfuwo zvikawanda, mari ikawanda, zvese zvikawanda. That was the test yezvavakanzwa vari Mesopotamia. Ani munoona? Now, kana Mwari akaite chinhu, hazvinei chakanaka kana
kuti waitirwa zvinhu zvinokuomera, zvinogozha paupenyu hwako, izvozvo zviri pakupruva kuti iwe wakamboonei. Sezvakabvunzwa naShe kuti pamakabuda uchienda Jorodhani kunonzwa Johani, makaonei, makanzwei? Hakusi kungono kuti ndakanzwa Johani achiparidza, asi kuti wakanzwei kuti paiparidzwa naJohani. Saka kuna noti haana kuva nehanya nechaitevera, haana kuva nehanya nechairehwa kuti imimi kana maenda mucharopafadzwa. Akangoti saka zvinezvi zvatonaka. Asi hama, Mwari wakatidana kwaari, ndatini akatidana nenzira imwe chete, inzira yevimbiso. That's why kunamata kwedu kwakabheswa pafaith, kutenda. Kutenda ndochiratidzo chezvinhu zvatisingaoni, nerusimbiso rwezvinhu zvatinotarira. Saka kana tiri panheyo dzekutenda, hatiti tatochibata, but tapiwa a promise yekuti tichibate. Manje dambudziko rinozoita muupenyu hwedu nderekuti kana tagamuchira shoko raMwari, pane zvatinokwanisa kunge tichitoita. Tinokwanisa kutoparidza, tinokwanisa kuridza midimbwa, tinokwanisa kuimba nziyo, tinokwanisa kupupura. Zvese zvinokwanisa kuitwa. Kudakara tinokanganwa kuti pane promise yatakapuwa. So was Lord. Paakaona mbudzi dzichiwanda, makwai achiwanda, izvozvo zvaitova shoko raMwari rekuti chakurobafadzai. Ani munoona? Asi handizvomba zviri mugumo wokudanwa. Abraham aona zvese izvozvo, akatopa sarudzo kuti kuna Loti, sarudza kuti unoda kuti uende kupi. Loti akaenda kwaiva nemvura kumapane Sodhomu. Abraham akasara munyika yakaoma, dambudziko riripo. Loti akaenda akandobudirira ariko. Asi Abrahama akasara munyika ichipikirwa, nokuti kwaari kunamata kwakunokateiwa pafaith. Akava nekutenda kwekuti kunyange akanga akwegura uchava nomwana. Mwana wacho akamupuwa. Apuwa mwana iyeyo, it was still a test yekutenda kwake, kuti uchafungei pamusoro penyaya yekuti mwana wacho haanayo. Abraham akaramba achingotenda kuti pane chinodarika kungova komanawo. Mwana tibapfuurira mberi futi netesti yake, kushora mwana wacho mubayire chibayiro. Abraham akachibvuma kuti kana Mwari akataura, I am still having faith yekuti kana ndikamupisa Mwari achamutsa. Ani munoona? Mwari akatoki chireka kumupisa iye, chipisa gondobwe. Still Abraham haana kuzorora pakutenda. Wakaramba achitenda, achitsvaka guta rine nheyo, misha nomuvaki ariye Mwari. Can you see? Saka kunamata kwedu Mwari aisi nyaya kuti nokuti ndambobhabhatidzwa, nekuti ndaakuparidza, nekuti ndaakuimba. Sometimes hazvinoti Mwari unogona kukupa kana kukuitise chinhu iwe usati wawa wakakwana. Ndizvodi? Ndochikonzera kunyange vadiki vasati vohwisa kuti zvinombofamba chienda nekupi, tinovati vaite zvinhu zvokunamata zvochinhu. Handiti? Samuel akaunzwa mutemberi ane mazuva ari makore mangani? 2. Aihwisa uchizvikuita. Avana understanding. But still akapiwa basa rekuita. Saka tiri kutuma mabasa otwisa uti. Handi munoona? Avahwisisa vanomusoti kuenda kupi. But damuzvinozongova ndekuti they take pride kana vaita zvinhu zvacho. Wotofunga kuti service. I don't know. But what I want to point to, panguva ndekuti, ngatizivei kuti takaunzwa kune chinhu chiri hosa, kune chinhu chiri chakakwana. Takatenda
kuti tibhabhatidzwe tizadzwe nomweya mutsvene. Kwaine shoko raMwari, vese vanotungamirwa nomweya mutsvene ndivo vana vaMwari. Mweya waMwari unopupurira nemweya yavo kuti vana vaMwari, uye mweya waMwari unodana mavari uchiti Abba Father. Ani munoona? Kana ruzivo, kana kugona, kana kukwanisa kukava chibereko chomweya mutsvene mauri, zvinokontroleka. Hauzozvikudzi pamusoro pazvo. Hauzozvionefanika uri mukuru kuna vamwe. Hauzozvionefanika unogona kudarika vamwe. Hauzozvionefanika unoziva zvinhu zvose. Andowisana. Nokuti pane chiyero Mwari chaari kuda pamusoro pako. Anditi Abrahamu akaropafadzwa nemombe dzikawanda. Anditi Abrahamu akaropafadzwa nemwana akava naye. But it was that the whole zvaitiona Mwari pana Abrahamu. Chii chaiita kuti Mwari ave Mwari? Verengai pana Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11. Just over 11, Okay. Is it verse 16? Asi zvino vanoda imwe inopfuura. No. Let's go ahead. Verse 18. Ivava vose vakapa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vaeni navafambi panyika. Nokuti vanotaura zvakadaro, vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vawana nguva yokudzoka. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nokunaka, ndiyo yokudenga. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo kuti aidzwe Mwari wavo, nokuti wakavagadzirira guta. Thank you. Verse 8. Nokutenda Abrahamu wakati adanwa, akateerera, akabuda, akaenda kunzvimbo yaakanzi uchaipiwa ive nhaka yake. Akabuda akaenda asingazivi kwaanoenda. Nokutenda vakandogara somutorwa munyika yechipikirwa, sapanyika yavamwe. Akagara mumatende naIsaka naJakobho, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Nokuti wakanga achitarira guta rinenheyo, Mwari ari mhizha nomuvaki waro. Abraham akararama nomuraramiro uyu. Although akaropafadzwa, haana kutora izvozvo semugumo wekudaruma kwake. Akaramba achitarira, akagara mutende. Isaka akaberekwa, akamugarisa mutende. Isaka achitarira achiona pfuma yakanga yakavakomberedza. Sezvaakavabvunza baba vake vachienda mugomo muya, kuti kuende wane zvinhu zvese zvimwe, moto, panga, huni, zvese tinazvo pano. Kugondogwa rechibayiro riripiko? Ikule vaasitimu. Sei tiri kugara mumatende? Tine mari yekuti ukwanisa kuvaka dzimba pano. Tine pfuma yekuti ukwanisa kuestablisha tikazvigadzirira nzvimbo yakanaka pano. But Abraham akagara naye mutende achimuchidzisa, pane chatiri kutarisira. Ani munobona? Ndochikonzero, he had no problem naye pakuenda kunomutsvakira mukadzi kuya kuMesopotamia kuya. Nokuti wakagara mutende achiziva kuti tinombova vanani. Jacob
Jacob akaberekwa Abraham aripo. Vakagara mutende mwechirimo. Is that right? Ndochikotora ana kuita nharo. Paakaudzwa baba vake kuti enda pane Harani. He knew. Can you see that? You know, these are people. Vaiziva kuti uyu hausiriwo mugumo. Vaiva nenzara nenyota yechiri chaicho. Verse 16 yoti mukana waivapo woti vadzokere kunyika yekwavo. But vaitsvaka guta rine nheyo. Vaitsvaka nyika yavo chaiyo. Can you see that? Ko Kenani yange si nyika yavo chaiyo. Nokuti vanga vatopiwa Kenani naMwari. Vaikutsvakirei imwe nyika, ivo vari munyika ichipikirwa. But Canaan was not all to them. Vaiziva kuti pane nyika iri chaiyo, zvanzi Mwari akafadzwa kuzvidza Mwari wavo. Nokuti akanga akavagadzirira guta. Saka tatongoonesa madekwana ano ukoshi hwomweya mutsvene. Hatina kudaidzwa kuti vanhu vanogona kungoparidza, vanhu vanogona kungoimba, vanhu vanogona kuziva ichi nekuziva icho. Pane chandakadanirwa naMwari chinokosha chaungazvibvunza iwe neni tibvunze mwoyo yedu tiri pano kuti ndine mweya mutsvene here? Ndakazadzwa nomweya mutsvene here? Ani munoona? It doesn't mean kuparidza pano ndine mweya mutsvene kuti ndakaparidza. Tuwisana. You know, ndochikonzero tinopiringishwa nezvinhu zviri zvinongova zvibatiso zvokuti tiende kune chiri chaicho. Israeri vakavhiringidzwa nemana. Mana haisi vavakabvira kuIjipita, but vakapiwa mana murenje. But yakavaita kuti vatadze futi. Vonzi musaende musveshabata unotsvaga mana, iwo vanongobuda unende. Ati munoona? Vapiwa mana, uda achipita hapana ichirutobhowa here. Kuti ichipita taidya nyama isu. Taidya onions isu. Ati munoona? But Bible inoti Mwari akavapa mana kuti vazive kuti munhu arara nechingwa koga asine shungo pamunhu Mwari. But the very thing chavakapiwa kuti chive chibatiso chokuvaendesa kuri chaiko, havana kuchiwisisa, chikavapa kuti vakoniwe. Can you see? Ndozvo zvingangova kunyangwe nhasi Mwari angakupa mari nomukana ukatadza kuushandisa kuti chinongova chibatiso chokuti uende kuri chaiko. Can you see that? Abraham akapiwa pfuma yese, but hazvo zvazviri mugumo wokudanwa kwake. Pane chaaida kuti aende asvike pachiri, but wava nokutenda akaramba akatarira kuti awane chiri chaicho. Ndozvikonzero Mwari wakatiita nokutipa zvaakatipa. Amen. Do you know kuti murenje wamina Haza akapiwa uchenjeri hwokuvaka tabhenekeri? Munozviziva? Munoziva kuti murenje vaiva naMozisi akaenda mugoma akatopiwa plani yetabhenekeri, but munoziva kuti vese vakafira murenje, havana kupinda munyika yechipikirwa. So it doesn't mean kuti nokuti pane zvandazoita izvi ndikaita izvi saka zvaringana. Hazvakanaka upenyu hwedu zuva rimwe nerimwe titsvake nokuchema pamusoro pemweya yedu. Tinokuisana? Nokuti it will come time yekuti hama tichaita zvatinoti kushumira kuri kuparara kwoupenyu hwedu. Tinokuisana? There was this girl I reads a piano Branham Tabernacle. Achiridza piano
shoko raMwari rakakwaniriswa pamusoro peshumiro Brother Branham yakanzi kuchava nechipo chokuporesa. Pachakatanga kuratidzwa kwai musikana akanga achiridza piano, kwai azviona apa ari kuridza achiridzira kuti prayer line ichifamba vanhu vanamatirwe. I want to believe airidza nomweya wake wose, nomwoyo wake wose. Uyezve zvasiri zvomusiwo uyu, nokuti Brother Branham ataura achiti paakaona izvi zvichiitika mweya waMwari wakamubata nokumuzadza nomuto wokuti akasiya kuridza kwacho, but makizi akaramba achiplaya. Zvodii? Muprofita anga achiti bvudzi rake rakandosimuka ndokundovata kumusana kwake, kwai she looked like an angel. I don't know why. Akanga asina kuita make-up dzake dzebvudzi ipapo, wanga akaita zvinorehwa neshoko raMwari kuti bvudzi rake rive. Towisana. Saka kana zvozoitika zvinofanira kuti zviitike kuti zvikwanirise chakadiwa naMwari, zvakamuwana akatogadzirwa ari panzvimbo yacho. Sister Hetty pavakati Brother Branham does nothing but the truth, hazvina kungoitika ipapo ipapo, but vane upenyu hwavairaramira kuti pamashoko avanoziva kuti ichi ichokwadi zvipupurirwe neupenyu hwavanoraramira. Hatina kudanwa ku a one day affair. Tonzwisana? Hatina kudanwa, because Mwari anokwanisa kukupa chinhu chokuita kuti chifambise mweya wako noupenyu hwako husvike Mwari pavari kuda. Hazvina basa unga kuparidza, hazvina basa unga ufundisi, hazvina basa unga ushumiri, whatever, hazvireve kuti you are complete nekuti Mwari akutendera kuti uite basa iri. Towisana. Mwari ane chaanoda. Saka zvinofanira kutiendesa, why I'm saying all these things, zvinofanira kutiendesa pakuti isu tibvunzane nemweya yedu, tishushane neupenyu hwedu, kuti zvakambomira sei pakati pangu naMwari. Ndiri mutenderi weshoko, just because ndakaverenga spoken word, just because ndakatenda kuti babatizo romuzana Jesu, even if kana sina babatizo wacho. Zvinorevei kwandiri mweya mutsvene waMwari ndiwo here uri kutaura mandiri kuti Jesu ndiye Kristu. Kana ndiri kungodzongorora zvakataurwa neBhaibheri. Zvinorevei kwatiri kuva nemweya mutsvene. Muprofita mune mharidzo what the Holy Ghost was given for, anotaura achiti mweya mutsvene ndiwo unopa simba reupenyu nokurarama shoko raMwari kana warigamuchira. Towisana. Shoko raMwari unokwanisa kungorigamuchira. Shoko raMwari unokwanisa kutoriziva. As I said the other day, noteverera zvimwe zvinobudiswa navanhu vari mawebsite maYouTuber. Ndakaona mumahamad anoziva Bhaibheri kudarika vaKristu. MuKristu anotaura achiti Jesu akati zvakati kutoti iwe zvokutaura zviri pana John chapter 16 verse 5. He knows the Bible in and out as a Muslim. Saka hatina kupiwa Bhaibheri kuti rive chinhu chokuti tizive. Anomunoona ndochikozoma mazuva eshe Jesu Kristu vadudzi vomurayiro vanzi the lawyers vai, vadudzi vomurayiro variziva Bhaibheri. Uyezve vaFarisei
kuitira kuti Moses wakati ndio zvawaita nguva yose, asi hakuna chawahisisa pamusoro peshoko raMwari. Ndochikozosvitora Mweya Mutsvene. As I said, kunyange ukanzwa shoko raMwari, Mwari amene chaiye achitaura, kwete munhu. Mwari akataura newe akakuudze chinhu, kana Mweya Mutsvene akasatora mashoko aMwari iwawo akaadudzira kwauri, hapana chaunoziva uyezve hapana chawawa. Unoda kukuudzai kuti Sauro weTashu ari munzira kuenda kuDhamasiko, Jesu vakataura naye vakamuti, zvinokuremera zvauri kuita izvi, saka ndoitei? Zvikanzi enda muDhamasiko, mumugwagwa unonzi Wakarurama, imomo pane achakunamatira. Handiti aendeko kwa 3 days akatsanya asingaoni, asingadyi kana kunwa mvura. Ananiasi akauya akapinda mumba imomo akamunamatira. Anondoona vesi kuti akaita sei, akamunamatira sei. Ande kuna mabasa. Is it chapter 9? Pakatendeuka ko. Chapter 9. Verse 17. Ipapo Ananias akaenda akapinda mumba, akaisa maoko ake pamusoro pake akati, Sauro, hama Ishe Jesu akaziratidza kwauri munzira yawakauya nayo. Wakandituma kuti uonezve uzadzwe neMweya Mutsvene. Pakarepo pameso ake pakabva zvinhu zvinenge mafunurwa. Akaonazve akasimuka ndokubhabhatidzwa, akadya zvokudya ndokusimbiswa, akagara navadzidzi paDhamasiko mamwe mazuva. Yes, a man. Ataurwa naye naShe, asangana naShe iye amene. Dai ndaiva ini ndakasangana naShe achindiudza nyaya yekuti iwe watumwa wazodzwa uri munhu anofati aende kunoparidza. Ndaizoita sei? Unofanira ndaiva kugara pabhenji remimba ndasangana nazvo. Ndiani angataura nenipa? Kana kungova nemari kwatisvitsa paya pakuti tava mwana unoshambisa nokuti taita mari, how much more wakasangana naShe. But akaenda akandogara muchirumu chiya chiasingadyi asinganwi, zvikatora Ananias. Remember, Sauro weTashu ndiye the messenger of the age. Ashari kunogara muone room izvo, asingadyi asinganwi. Then comes the man watongodzwa kuti ndiye akataura izvi, pakuti zvakazopera sei zvoupenyu hwake hatizvizivi, but ndiye akati hama Sauro, Ishe wazviratidza kwauri. Amen. Iwe unofanira kuti utende kukubhabhatidzwa. Handi munoona ndakuuya kuzokuudza nyaya yekuti unofanira kuti uzadzwe neMweya Mutsvene, kuti zvakataurwa naShe zvive nezvazvinoreva kuupenyu hwake, zvaitora Mweya Mutsvene. Can you see? That's why hama tichifanira kuva noMweya Mutsvene. Usafunga kuti zvaringana ndowagona kuimba, usafunga kuti zvaringana ndowagona kuparidza. Hazvina kuringana nokuti wavapasta, zvinoringana kana Mweya Mutsvene wazadza upenyu hwako. Kwete izvozvo zvoga, asi wabata newe kuti zvakadiwa naMwari zvikwaniriswe pauri.
ndizvo zvakaita kuna Abrahamu. Kungoenda kuKenani hazvina kuti zvinhu zvakwana. Kuva nemwana Isaka hazvina kuti zvaringana. Can you see? Akatsvaka guta rine nheyo, bhiza nomuvaki ari yeMwari. Amen. That's the way. Ndo maitikire anobata Mwari neupenyu hwedu. Maria nayewo akanzwa shoko raMwari, kwete kubva kumunhu asi kubva kumutumwa. Akamudza achiti uchava nomwana. Adi munobona? Akati zvichava seiko izvozvo? Mutumwa akamudza achiti Mweya Mutsvene uchakufukidza. Is that right? Nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Wazvinzwa iwe kuti uchava nomwana? Izvodi? Ndo sometimes atinongopembera nazvo izvozvo kuti ndakazvinzwa kuti Mwari wakatuma message, ndakazvinzwa kuti Bible kutaura richiti, ndakazvinzwa kuti zvakati. Yes, wakazvinzwa, asi kuzvinzwa akugadzisi nyaya, uchafukidzwa. Let's read it. Jepana look at it. Is it Luke chapter 2? Luke chapter 2. Luke chapter 2. Uye munondo uchabaya mweya wako. I'm sorry. Can you read verse 35? Is it chapter 1? Okay, chapter 1. Luke chapter 1. Mutumwa akapindura akati kwaari, Mweya Mutsvene uchauya pamusoro pako, nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka icho chitsvene chichaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. Uye tarira, Erizabheti hama yako naiye wava nemimbavo yomwanakomana pakuchembera kwake. Mwedzi uno wava wechitatu kuna iye wainzi haabereki, nokuti hakune shoko raMwari richashayiwa simba. Amen. Now, audzwa shoko nemutumwa akanzi Mweya Mutsvene. Is that right? Uchakufukidza, chakukama kundi, nesimba rokumusoro-soro shall overshadow thee. Amen. And then chinozoberekwa chichanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Chinobva kupi? Kwete chinobva just pashoko rekuti waudzwa kuti uchava nomwana. Ani munobona? Zvinhu zvaMwari hazviitwi navanhu. Mwari ongovadhisha mashoko, achingovadhisha mashoko, vanhu vodudzira mashoko iwayo votanga kuita. Ndochikonzero vaFarisei mukuziva kwavo kwose nekuperera kwavo kwose pakuti tiri kuita zvakataurwa nomurayiro. Bhaibheri inotaura zvimwe zvinhu pamusoro pavo. I think ndevaRoma. Is it vaRoma? Let me just get there. Varoma chapter 1. Roma chapter 1. Can you read? Is it verse 16 up to 18, I think? Yes, 16. Nokuti handinyari pamusoro peivhangeri, nokuti isimba raMwari rokuponesa mumwe nomumwe unotenda, kutanga muJudha uye mugirikiwo,
nokuti mairi kururama kwaMwari kunoratidzwa kunobva pakutenda kuchienda kukutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, wakarurama uchararama nokutenda. Simba reivhangeri riri mukuraramira kwai anyari nekuda kwevhangeri nekuti isimba raMwari kuna ivavo vanotenda. Then there's this process yekubva kukutenda kuenda kukutenda. Hati munoona? Ashina kuti ndinotenda saka ndakatobhabhatidzwa saka inini ndinoziva ndiri message zvinhu zvakatonaka. Aiwa, kwai tinobva pakutenda tichienda pakutenda. Ndizodii? There's a process. Pane kwatinofamba tichienda. Nekuti kangova nekutenda kwokutanga, Lot aiva nako kutenda kwokutanga iko kwekubva Mesopotamia nekuya munyika ichipikirwa. Lot benefited pama blessings ekubva kunyika iyoyo achiuya kunyika ichipikirwa. Aiva nemombe nemudzi zvakawandisa, but ndopa akaperera ipa. Can you see? Haana kuzova nekutenda kumwe kwaidi hoku kunomupfudza mberi. Saka zvinzi neshoko raMwari, vaHedheni vakagamuchira kana vakapiwa ichocho chainongejerwa nomurayiro. VaIsraeri vakapiwa murayiro wacho vakatadza kuchibata, vakafunga kuti vanoruramiswa nekuchengeta mashoko omurayiro. Yet that was not it. Ndatini Mwari haakupei epeka, haakupei mashoko ekuti iro nerero woti chiitai, nokuti tichabuda ipapo mumwe nomumwe aine conception yake neunderstanding yake yekuti zvinombodevei kana Mwari ataura mashoko ekuti nekuti. Jesu akataura mashoko ekuti anzikati nyama yangu nororopa rangu hamuna upenyu mamuri. Vamwe vakatora mashoko ekuti mungafunga tingatiri zvinhu zvakadai vavhodhokera sure vadateerezve. Peter anzwa the same words akati ndingaende piko ndimune mashoko upenyu. Saka isi nyaya yekuti ndini ndoda kuti ndizviite. Kana mweya waMwari kushinga ndiite kuti ndiite zvandinoita, I don't care ndiri kuzviita to the dot, hazvisizvo. Hakuna chinhu chinogamuchirika naMwari chisiri Mwari iye ari kuchiita, nokuti waita shoko raMwari wakota zviri chaizvo izvo. Ingawanika naSatani chaizvo anotozviposta ofu kuti nezvenema izvo. If those 7 guys came vakati isu pano, we have believed the message of the hour. We have believed kuti Paul is the messenger where this age. Ariparidza Jesu. Kwete munhu anoboto Jesu Paul akatashira aniti. Akati kana mwaka yakopedzera kumwe Jesu. Musazvigamuchira. Saka vakauya vakataka believe message yoprofita yenhume yenguva. Sarake Paulo akadzidzisa zvaJesu akafa akamuka nezveritatu. Ndobva vauya with that vakati iwe mweya weshina nezita raJesu kwete mumwe wese asi iyeyo anopanzwa naPaulo. Uda timono kuti samoko munhu akati unopenga ipe Paulo ndomuziva ine naJesu zvindomuziva iwe ndiwani. Tini zvemutendi wemeseji zvakaenda kuchipatara nemumwe tichitamatira unorwara zvikanzi sangatamatira amaiti kurwara pana right. We are here, we are the representatives of the message. Who represent the message? Yatone mambashada represent the. You know, Satan hatchi izvo zvekuti wakatenda message. If you could challenge Jesu wacho chaiye, akamuchallenge nei 3 times nemacourts. Andi kana uri mwana waMwari wakanyorwa kuchinzika ukadonha apa ukuvarei.
he quoted the scripture. Palasi nyaya kuta rugwaro. Inyaya kuti Mwari mweya wake ukubata ule mawu. That's the importance hama yekuwa ni mweya mchene. Tuwisana. Nandikuudza chinhu wani. Kana usina mweya mchene, I don't care. Unganzwa shoko ra Mwari every day of your life. Kuti ukwanise kuita that simple thing chinotaurwa neshoko ra Mwari, you'll find problems. Zvinorema. Shoko ra Mwari is not skim milk. Shoko ra Mwari haisi chinhu chinongoti ndochikonzero Jesu akaudza Nikodimo, muri kudzidzisa kabva kuna Mwari. This is not about education. This is not about kudzidzisa kuva mudzidzisi akabva kuna Mwari. Nyaya iri panapa ndeyekuti you must be born. Unofanira kuberekwa nomweya wacho wakanyora magwaro ako. Kwete kungotevera kudzidzisa vanhu magwaro usina mweya wakanyora magwaro acho, hapana kunoenda. Saka the important thing hama dzangu, mweya mutsvene. Amen. Handisi kuti ugone kuparidza, handisi kuti ugone kuimba, handisi kuti ugone kuridza, handisi kuti ugone kuprofita. You can do all those things. Asika kukuudza kana usina mweya mutsvene, it's high time kutanga kuva serious nenyaya iyi. Kuti ndinoda mweya mutsvene. Saka muprofita akaparidza pano what the Holy Ghost was given for. Maria agamuchira shoko. You know, there's one thing chaivana Maria, aiviga shoko ra Mwari mumwoyo make. Can you see that? And mumwe akanyora achiti, that's the only woman akatenderwa to carry the word. Zvakaitwa nekufukidzwa nesimba romweya mutsvene. Kwete kuti Gabriel ataura. Yes, Gabriel akataura. But zvakatora Maria kuti atende shoko iroro, mweya mutsvene ukomufukidza. Ndizvo nii? Luke chapter 1. Patakuverenga pa, let's just go back there. This is something. Luke chapter 1. Verse 41. Zvino Elizabeth wakati achinzwa kukwazisa kwaMaria, mwana akakwakuka mudumbu rake. Ipapo Elizabeth yakazadzwa nomweya mutsvene, akadana nenzwi guru akati, wakaropafadzwa iwe pakati pavakadzi, nechibereko chedumbu rako chakaropafadzwa. Zvaita seiko kwandiri kuti ndamutswa namai washe wangu? Nokuti tarira, inzwi rokukwazisa kwako rakati richisvika munzeve dzangu. Mwana akakwakuka nomufaro mudumbu rangu. Wakaropafadzwa iye mukadzi wakatenda, nokuti zvakataurwa naShe kwaari zvichaitika. Thank you. Now, Mwari ataura with the angel, handiti uchava nomwana. As I say, Paul ari kuti handinyarira kuevhangeri nokuti isimba ramwari. Zvinobva pakutenda zvichienda kukutenda. The angel yataura naMaria, uchafukidzwa nesimba rokumusoro-soro. There had to be an occasion, there had to be a time yekuti afukidzwe nesimba iroro. Audzwa mashoko awa, kwai akaenda kuna Elizabeta hama yake. Then Maria achisvika pamukova akakwazisa hama yake Elizabeta, nokuti Maria wamukwazisa. You know, there are things zvinofanira kuti zviitwe uye zviitike kuti zvinhu zviitike. Is that right? Vanhu vakagara patafura vachidya, maybe dzimwe tsindi dzavanga vabata futi musango,
Mufuta kutanga kutaura achiti ndari musango asi mweya waMwari wakandiudza kuti nditaure kuti musango risingaite tsindi zvachose nditaure kuti pachava netsindi igodzipfuura. Akati ndakataura ndikati saka tsindi ichabva nepapo yomanya yokwira mumutumbu yogara mabashiri ndoipfuura ipapo. Kwai apedza kutaura izvozvo kwai tsindi yakamanya ikamhanya ikanogara ipapo akaipfuura. Yange isiri vision ikati ndakaipfuura ikafa ndikaiona ichibude ropa ndikandoidya. Handiti vangu vachitei vakanga vagerezvawo vachingudya. Handiti profita aitaura testimony yake kuti ndakauya tsindi. Handiti a very simple thing zvinomuda munhu wangu ndakaenda ndikaraunda ndikabata honi kwai achitaura izvozvo zvisaita chibva wati brother Branham, that's nothing but the truth. Zvamataura ichichokwadi kuti ataura izvozvo why Mweya Mutsvene came down in that channel. Channel iyi nemashoko ataurwa ndizvodii ari kuratidzwa kwezviri mwoyo weanotaura. Mweya Mutsvene wakadzaka. Chakadzasa Mweya Mutsvene chii? Ndiana zvibata andudze nemuprofita. He is the messenger of the age. He is a man akafukidzwa neMweya Mutsvene musi waakaberekwa musi wa6 April. Mweya Mutsvene ukamufukidza ari pano. But Mweya Mutsvene chooses kuuya nechannel yamashoko ataurwa nethis woman. Pane zvinofanira kutaurwa, pane zvinofanira kuitwa, pane zvinofanira kuva kana Mwari achida kuita zvaakareva neshoko rake. Hazvide munhu izvozvo, hazvide muparidzi izvozvo. Zvinoda Mwari kuti aite sezvaakada. He is an angel Gabriel, he comes down from glory. Ouza Maria kuti chava nemwana iwe simba chakufukidza. Maria oenda kuna Elizabeth, a simple woman. Ongomukwazisa kwai izvozvo ndo zvakaburusa Mweya Mutsvene. Kwete zvakataurwa naGabriel apo. Gabriel apedza kutaura Mweya Mutsvene obvodzaka no, akaenda kunomhoresa hama yake. Then the Holy Ghost came down. Ukafukidza Maria, ukafukidza Elizabeth. Akatanga kutaura. Zvaitika seiko kuti Mweya Mutsvene wavondifukidza, Mweya Mutsvene waita kuti mwana ari munhu wangu akwakuka. Yes. Bible taura chiti John aifuna zazwa Mweya Mutsvene kubva padumbu ramai vake. Handiti? But Mweya Mutsvene hauna kuuya kuzomuzadza until Maria akanga anzwa shoko raMwari auya kukwazisa. Izvodi? That's why I think I want to believe with you. Sometimes we have to do things in the right way. Tite zvinhu nenzira yakafanira. Amen. Pavanhu vachiti vakuru pakati penyu vaidzewo mai, masisters vadiki vaidzewo hanzvadzi. Ndizvodi? I think we should have that respect for one another. Ndizvodi? Zvokuti iwe haneti iwe animoona zvinhu zvinongosimple izvi zvakaita kuti zvinhu zvikuru zviti zvadero. Maria akafukidzwa neMweya Mutsvene uya ndopaakati mweya wangu unokudza tenzi. Akatenga kutaura mashoko kwete ake but eMweya Mutsvene waitaura nomaari. But akanga agamuchira shoko raMwari arivanza mumwoyo make.
then the Holy Ghost said the way yekuchibata neshoko raakavanza mwoyo make kuti richiva chinobatika chiri upenyu. Ndozvinoreva mweya mutsvene kwatiri, unounza kuupenyu shoko. Amen. Ndochikonzera weekend here shoko raMwari rikaparidzwa from 6 to 6. 20 years tichiparidzwa shoko raMwari, but pasina kana chinhu 1 chandinogamuchira kana kuona kana kuva nehanya towisana kuti hapana chiri kumutsa shoko iroro kuti rive beni. Nekutenda, kutenda chii is a revelation, kuzarura kwaMwari. Mwari unoilluminata nei, unozarura nei kuti zviri zvaMwari zvizikanwe. Jesu akati kana mweya mutsvene wauya achakudzidzisai zvinhu zvose nokukupai kunzwisisa pane zvandiri kukutaurirai nekukuratidzai zvinhu zvitsva. Ndochikonzera hama tichida mweya mutsvene. Tiwisana. Hakusvika ndiri muparidzi saka zvanaka, no. Let's go back to the drawing board. Tinotsvaka mweya waMwari, mweya mutsvene. Amen. Tiwisana. Nokuti vadzidzi vakapiwa simba rekuti vanoporesa vanorwara, vabudise mweya yakaipa. Vachidzoka ikoko, vakadzoka vaine a certain pride, kamwe kakuzvikudza kekuti isisu mweya yakaipa taitikokurumura, mweya yetsvina taitidzinga, vanorwara taitiporesa. Zvikanzi naShe musafara pamusoro pezvese zvamaita izvozvo. Farai kuti mazita enyu akanyorwa. Because kana pasina mweya mutsvene, you can do great things zvaMwari wacho iye, asi unozviita nokuti usiri. And again, wakaipa unogona futi kutokuitisa zvinhu izvozvo zvinonzi ndezvaMwari izvozvo usiri mweya waMwari. Atikuzviona? Ndochikonzero Hagari kunomuzera muranda waSarai. Hagari akabviswa kuIjipita kwainamatwa zvifananidzo kuchiitwa zvese, akanyururwa ikoko, akauya munyika yechipikirwa. Handiti? Akagara munyika yechipikirwa. Not only that, akagara muimba yomusanangurwa waMwari for the day. Abraham akava murandakadzi wakanga ari so close kuna Sara mukadzi waAbrahamu. Handiti? Kudakara Sara akava neconfidence muna Hagari, sezvaivawo Abrahama waiva neconfidence muna Elieza weDhamasiko. Until akaudza Mwari akati, saka kana ndafa ndisina mwana kudai, saka achava muzvi wenhaka yangu ndiye Elieza weDhamasiko. Haana kutaura kuti tomaranda veshe vakanga varipo, but there was one exception. Kwaiva naElieza weDhamasiko akanga ari so close. Do you know kuti Elieza weDhamasiko akanamata patsiye Mwari akazviti kwakapindura. He was not cheap stuff. Kana mati akati Mwari naenda kuda pana pane kuti musikana wachati kune mvura, wachati kwari ndipe mvura ndinwe, akapa futi makamera andisina kumuudza ngave iye. Mwari had to follow that channel. Yakataurwa naElieza weDhamasiko, he was not cheap man. Ndinogona. Until Abraham akati uyu ndiye akati wanzwe nhaka yangu. So was Hagari. And I so close kuna Sara. Kudakara Sara akati kuna Abrahama, azvigona kuti ndiye mwanawo. Asi Mwari akati aripanofana kuwana mwana. Saka iwe uchitora Hagari uyu abereke mwanaye pamabvi angu. Mwanaye haatumidzwe zita raHagari,
hatumidzwi kuti mwana waagari anonzi mwana wangu. Handiti tikwanirise Mwari zvaakataura. Handiti Abrahama akatora Agari. Bhaibheri rinoti chiti tukauti muone zvakaitwa naAgari. Genesis 16:17. Genesis 16. Verse 4. Akapindura kuna Agari, iye akatora mimba. Akapinda kuna Agari, iye akatora mimba. Zvino akati aona kuti wava nemimba, akashora vatenzi vake. Agari paakaona, it was explained to her, chapatyayi pana padefinition. Isusu hatina kutanga tiri pana. Takabva kudera vakadera uko. Taitoone zvinhu zvedu ikoko takasiya tikauya kuno. Mwari akati panofanira kuva nekuti isusu tive navana vakawanda vachazadza semakore semanyeredzi mumakore zvakadaro. Saka nyaya pandekuti now I'm getting home, but I'm confiding in you kuti wewe uchiva mai wevana vakatorwa naMwari ava tivashava vakawanda. Akatsanangurwa yawa akaitenda akaigamuchira. Asi zvanzi paakaona kuti wava nemimba, ari muzvimwana yani yaAbrahama. Abrahama is the man of God. Nokuti kubva kuna Abrahama ndokwakanzi kuchauya kunamatwa kwaMwari, vana vachanamata Mwari. So here she was, Maari ani mwana waAbrahama, the right seed. And yet she was the wrong container. And but I need the right seed. But hakunokwanisa kuita zvinofanira kuitwa kana shoko rechokwadi rava maari. And how can you boast? How can you think you know it better than the pastor? How can you think you know it better than the elders? How can you have that attitude? Kana mweya waMwari uri mauri neshoko raMwari riri mauri. She was pompous. Tingatedze zvanosara. Chii chaanacho pano? Aringodya chikafu panapo. Pana zvaanobatsira Sharo. Ani munoona chaimuitisa kudaro achisi chokuti akanga ari muAbrahama. She was carrying the seed, true seed of Abraham, but she was pompous. Ani munoona saka haisi nyaya yekuti ndine chiri chechokwadi chacho. There is the continuation. Kutenda shenda kukutenda. Inishika. So you need a man that unoda mweya mutsvene, without which haufa wakawisisa zviri shoko raMwari nezvinodiwa naMwari. Tomisana ndozvikonzero vanhu vanokwanisa kutera shoko raMwari ongoita ona pamberi apa zvavanemera vasiya. Nokuti dambudziko riripo hapana mweya mutsvene. Zvimwe zvomuMwari zvinhu zvakwabhora. I'm sorry, I can't get through this. But saka shoko raMwari kana rava matiri, mweya mutsvene unobata neshoko iroro riri matiri kuti tiite zviri kuda kwaMwari. Varoma chapter 8. Chapter 6 rather. Romans chapter 6. Or before we go there, let's just go to the first church. Acts chapter 2. Verse 41 and 42.
Apostles chapter 2 verse 41. Zvino avo vakagamuchira shoko rake vakabhabhatidzwa nezuva iro, vanhu vanenge zviuru zvitatu vakawedzerwa, vakatsungirira pakudzidzisa kwavaapostora napakuyanana kwavo, napakumedura chingwa, napaminyengetero. Thank you. Now, okay, can you see? The first church, vagamuchira shoko raMwari, vakabhabhatidzwa nenyasha dzaMwari, Mwari avakumweya mutsvene. They continued daily. Vakapfuurira mberi. I believe in this continuation. Ndinotenda kukupfuurira mberi. Handinoona. That's what I believe. Kana waingozvikoshesa mumwoyo mako kuti ndinofanira kuenda kuchechi, nhasi hachisi chinhu chaunoconsider, hachisi chinhu chaunofunga chine basa, pane chakanganisika. Because zvaMwari, there's a continuation. Kuishana. Nekuti pane chiri kudiwa naMwari pamusoro pekuita icho chaakupa seseed. Upfuurire mberi nacho. Ndio zvaiva chiri chekutanga. Let's go to John chapter 6. John chapter 6 verse 53 to 56. verse 53. Jesu akati kwavari, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musingadyi nyama yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake, hamuno upenyu mamuri. Unodya nyama yangu nounonwa ropa rangu uno upenyu husingaperi. Ini ndichamumutsa nezuva rokupedzisira, nokuti nyama yangu ndizvo zvokudya zvazvokwadi, neropa rangu zvokunwa zvazvokwadi. Thank you. Now, Ishe Jesu vakataura pane munguva akati, vakaropafadzwa vane nzara nenyota, handiti? Saka panotakuzwa zvezvokwadi zvinokwanisa kugutsa nzara iyi nenyota iyi. Anoti inyama yangu neropa rangu. Ndizvodini? Now, kudya is something chakaitwa naMwari chinofanira kuva continuous. Peter achiti imi maberekwa neshoko raMwari, itai savacheche vachangoberekwa pangai mukaka womweya. Handiti? Kudya is something chausingazoti ndadya too much saka ndombogara ndisingadyi. Kudya is something chiri continuous. Handiti? Uye Mwari akaita kuti urambe uchidya, usaita zvokungoziva kuti kunodyiwa, akakupe nzara inoita kuti ude kudya kwacho. Saka akaropafadzwa ane nzara yekuda kudya. Chii chinodyiwa? Inyama yaJesu. Neane nyota, nyota yacho inogutswa nei? Neropa raJesu rinova ndiro shoko raMwari. Saka kudya, akurambe kuchingova chinhu one. Patinoberekwa tinoda mukaka, ndizvodini? But hausvike 5 years uchingova mukaka chete. There is a continuation and an upgrading yechauri kudya chacho. Zvisangane nenyaya yawasvika pairi. Handi munoona? It's so realistic. Chinhu chiri chechokwadi. Handiti? Hazvina basa ungoti fanira kudya uku, fanira kudya uku. Vanamai vane nguva kana vazvitakura, pane pavanenge vakuda kudya, kumwe kudya kwavanenge vasingatodyi nguva yese. Nekuti pane nyaya iri kuda that particular chokudya ichocho. Handinozvovanizva? Hazvina basa chingava chii chirikutodiwa ipapo. Mumwe wakati ndikuda chikuku, ndamunotengera shekisheki, ndarikwaine shekisheki, ndanakambona shekisheki. Iyo iya shekisheki iya, saka ndamunotengera shekisheki, ndandikuda. Nokuti kana nyaya yacho yataurwa zvina basa chikofurodza usiku, you must bring it. Handizvozvo?
Saka shake kuda shake. Irikodiwa shake. Saka there is that hunger and thirst. Adizi. Maringe ne condition ilipo. Saka kuna mata kwetu, akushi kuna mata kongotia, tinona mata. Nusu statu tentiriko, nusu frete tentiriko. Tuno ya yuma zwai wao. Asipati chunobata no kuita mupeni kwetu, chunotipa kuchinja magia acho samotokari. Ina magia uzoto kama almost start ya chino kufamisha jalingana. Pale panudiwa kutumisha number 2. Pale panudiwa tutoke number 1. Pale panudiwa tuende number 6. Ani mnaona? Maringene condition ne terrain ne chimino chilipo. Sasa kuna matakwetu kunotunga miriko noma ya mchene. Ndiye alikuwanisha kudigesta no kukupa shirikudiwa pangua ya kafamila. This is what it is. As our bodies develop. Patenge tshukura. Atambe shukura mkaka. Pane shume shoku kashinodiwa at particular stages. Saka shino turamo ya mchele kuti utipe nzara yecho chirikudiwa chacho. Then the Holy Ghost will lead you to do the thing chirikudiwa. Chiri chokuna mata. Kani chiri kururama kwa mwari. I don't know. Saka na pasi nemo ya mchele. Zini namu. Amen. Tuwisana. Because there are challenges mwa upenu. Pale shinone mira upenu. Shinodama ya mchele kutukupeni si mgiaga tulikudiwa. Shinokana usina that. Pasi nemo ya mchele. Ndugu kujaya. Don't care what gara message, whatever wa message. Enda kukujaya. Pale wanakaenda kunganga. Pale wanagere mnumu. Kana wanitiri mnumu. Zinzaneta, zinzaoma, nenda mwana. How can you not go? Kana chinoita kutukude that situation chisipo. Unonigane. Chirichi mchiche chokwali, you are faced with the real thing chakatasa lenewa. Chikawa katende kama katimbo si mzema kwa kambonda mwenga shaoma. Tunaona mwa. Mungu ati si kuti. Neshimiro chukuna matakwe. Ungatawa. Asina kukuta. Kana tisha zono mira hambiri pashe tichitongwa. Kana chicho kwa tisha uchatonga. Zatakaita, neso takataura, zatakafunga, neso takararamira. I'm telling you, musiwoyo, shiwa sanditongele nyaye kuti, ndirukulewa nema. What I'm telling you is, chinodamu ya mchene. Kwete mumbu, kwete wakufungizira, but the real ya mchene, utitungamire. Tukone kuraramira, zilichokwadi, cheshokora mwana. Tuwisana. Panufana kuwane zozo. Inondipa kuti ndiwede a particular nzara. Nenyota. Irikudiwa. Zizodi. Kusama mkachasa. Mwiri omuni is a diverse. Mushina wa gaji wasa. Deta gaji wa mto wa mshamisa. Maraka tuuma lokugadzira nzira inoshamisa tobva aisa panyika, aisa muvhu, aisa mumvura, aisa mumhepo zvinodiwa kuti muviri uyu urambe uchirarama. Handiti handimwa mavitamini tunaona muzuva. Just ngwandara zuva so wataona vitamini. Handiti vitamini hayakubva mubinzi kachiti. Chii chataona muzuva? Vitamin what? D. See? We just get some of this thing. I want to believe that I'm not feeling way about it. You know, sometimes I'm not feeling way out. There's something she was, you know,
there's life in there. Pane chinodyiwa nomuviri uno kubva mumhepo iwe. Haungofema chete kuti ngore pane chinotochikafu imomo. Mwari akazviita in that way. And as you develop, pane needs anodiwa nomutumbi uno. As you grow, zvinotora simba rakaiswa mauri rinokwanisa kudefine kugadzirisa nyaya yekuti ichi ngachiendewo, ichi ngachiendewo, ichi ngachigare apo. Saka mweya mutsvene ndozvaunoita kana kuri matenda. Shoko raMwari iri nderepapo. Muedzo uyu unoda kunamata uyu. Izvi zvinoda izvi. Nokuti ukashayika kuda kukudzana. Tisati taita zvimafashoni zvinazvo zvingori nyika. Kuzi hapana chekutungamira chiri shoko raMwari. Mwari mweya mutsvene waMwari naDhanieri ngawakamuzivisha kuti nguva yauri haisi kungodya idya zvese izvi. Piwa muriwo nemvura. Can you see? Tusabatwa nemweya inofamba munguva ino. Zvatibatsira. Thank you so much for listening. All I wanted to say is shoko raMwari. Ndataura hamwe zvandataura ndikupengereka nokudai nokupengereka bati iwewe uri ipapo zvibvunze. Ndine mweya mutsvene. Handitaura kuti wakamboprofita here. Handitaura kuti wakamboparidza here. Handitaura kuti wakamborota hope. Ndikuudza kuti izvo zvese zvinokwanisa kuitika. Vadzidzi vakazviita vakakurisa mweya yakaipa ikagumburuka but vasina mweya mutsvene. Zvinogoneka. Ndio chikonzero pakuguma unozoona vanhu vakuita izvozvo vakapesana neshoko raMwari. Handiti? Vachitoponesa kuti vakapesana neshoko raMwari. Nokuda kwokuti Mwari kana akupa chipo ichocho hazvinoita kupa mweya mutsvene wangopuwa. Elvis Presley akapuwa chipo chokuimba. He was a nice Pentecostal guy. Achiimba nziyo dzakanaka kwazvo dzechiPentecostal. But one day akangofunga kuti regai kuita zvinhu. Akatanga kuita zveroko dhromo zvaizvo. Inzwi rake haana kuritorerwa. Akaramba ainaro. Ani munokona. Saka you can continue. Asika zvinokosha. Hatipinde mudenga raMwari nokuti takaita mashura nezviratidzo. Tichasitaura zuva kuti Ishe watakakuisa mweya yakaipa. Ishe tikaita izvi. Okay, makaita handirambe. Asi chindai kwamaitira mabasa enyu. Pane kwaaiti kushiri Mwari. Izvodini? Ishe watibatsira. That's why tinozvikudza. Tinozvipa zvinzvimbo nekuti Mwari waita kuti tishandiswe nemutoo uyu kana mutoo uyu. Zvosvika patinoona fanika ndini ndega muparidzi, ndini ndega ndinoona, ndini ndega ndakaropafadzwa, ndini ndega ndinoziva. Mwari haana kutiumbira izvozvo, haana kutidanira izvozvo. Saka akareva kuti kunyange mweya yavo profita inozviisa pasi pavo profita. It's always there. Saka zvinoda mweya mutsvene hama. Kuti chipo icho chiri mauri chacho ichocho. Kugona ikoko kuri mauri ikoko. Kukwanise kubudisa nekufambiswa nenzira yakafanira. Kuti zviunze kwauri mugumo wokudanwa kwako. Amen. Abraham anotanga achizvipiga achiti hapana nemombe dzangu muno, hapana nembudzi dzangu muno, I'm blessed. Haana kudaro. Akaramba achitsvaka Mwari munorevei nekundipa pfuma yesimba. Mwari munorevei nekundipa mwana wamandikona. Mwari munorevei nekundiudza munyika yamandiudza ino. Can you see? Waishuva nokupanga chiri chaicho.
dai Mwari vakatibatsira tiwane nzara nenyota nekurura zvichibva pamweya mutsvene unogara patiri. The abiding point. Mweya mutsvene unogara